Hello, good people. Yes. So, nasi turikutaura nezve East View and it. Kune vamwe vanoiziva nekuti Caledonia. I think there's been a lot of noise recently about East View and Caledonia, especially after the announcement yakaitwa na Minister Garwe yekuti dzimwe nzvimbo dzichapwanywa stuff asi nana Whitecliff nana Caledonia nedzimwe nzvimbo dzakataurwa dzakawanda nemuna Harare South kwanditi zvikanzi aiwa ikoko we are going for regularization. So zvinova zvatipa energy as well to take this platform as well to talk about East View and it. The reason why we need to talk about East View kutobatsira futi mumwe munhu anenge asiri kuziva the history of East View as well as the investment kuti unogona kuita sei in East View. Is it a safe investment? And it izvozvi kutaurwa zvekunzi regularization is it a new policy or it's a policy yagara iripo kudara? And it, so you will see here kuti tichakava a lot of ground, but I actually told you kuti kana maifunga kuti Stone Ridge is a mess, you have never heard of East View. Yes. And East View a drama. So let's talk about that. The way I'm going to approach this video now, I'm going to give you the history of East View in terms of ownership as well. Then we are also going to talk about the government policy for the last 10-15 years on East View as well. What was the government policy on East View? Then we also need to talk about the administrative conflicts and infights East View. Asine ine zvechekuita nema land barons, nema cooperative, nema veterans and stuff. We are talking of administrative infighting from the joint committee yachakagadzirwa kunzi imanage ma-affairs anechekuita ne-East View. You will see pandichakudzai pandichasvika pa that stage when we are talking about the joint committee vis-a-vis UDCOP. And UDCOP ndo a project management board or agency yakakreatwa nehurumende to manage the affairs of East View. And then there is also the Ruwa local body. On the other side, there is the RDC, Goromonzi RDC, then there is Harare City Council, and all the three core members of that joint committee. Why one sebab? Ruvarazonzi, rural RDC, Goromonzi involved, Ruwa local body, different town altogether, then Harare City Council in there. Then in Panama issues, double allocations there. Then we are also going to talk about the role of the war veterans as well in East View. We are also going to talk about the role of powerful politicians, yes, in East View, and why Minister Garwe, I respect him for whatever he's trying to do, but it's not the first person trying to fix the mess in East View. Is he going to succeed? Only time will tell, but particular discussion, it's for you to judge. It's just going to be one of those casualties. Ministers passive or dented report the East View. It's only a bit of time to tell that. And let's talk about East View. So Ndanyora passive was East View is not confused. So it's considered to be one of the biggest peri-urban settlements in Africa, not in Zimbabwe, in Africa. So kuti muone kuti East View yakakura sei, that's why ine ma conflicts mamwe esari kuitika. Ma boundaries acho ndo kuti munhu anostretcha kubva kupa chienda kupi. Ine ma boundaries anobata ane mabvuku Tafara, that is the northern side. Then mukaenda to the southern side ndo kuna na Ruwa local body anditika vana ma boundaries avanoshare nayo. Then we are talking also of Goromonzi RDC anditika that is one of the boundaries there. So in terms of land size, and it can draw to more to why East View really complicated. It's bigger than Marondera Township. Can you believe that? Yes, it's true. It's also bigger than Bindura. It's also bigger than Gwanda Township. This is how big East View is. So mukazozvitarisa now patrai kuti kwa zvese zvekuedza kugadzisa kuti East View irongeke vakakwanisa kuburitsa 21 phases. Yes, you are hearing me right. 21 phases in one urban settlement. That's how big it is. So mchazoona that's why ipane loopholes size without chaos dzipinde because it's too big to be managed by one body or one person. And that's why mchaona kuti Harare City Council, Ruwa local body, then Goromonzi RDC varikuitadza futi even up to date. Ne UDCOP yacho, UDCOP is just a Ministry of Local Government because the agency yawo kana the body rawo vakacreate to manage East View. So total 4 my institutions, they are failing to manage this thing because it's too big. And then
In terms of land size, yatutane zvayo anditika in noise ndofunga ndakupa boundaries acho anditi. Then let's talk about the number of households are recorded as of 2025. And this is according to the parliamentary review now. What are there are 30,000 houses in Easterview. That's how big it is. And then, according to Zimstats now, there are 120,000 plus people in Easterview. It's big. Takatara population in Stone Ridge, it's 40,000. So it's 3 times bigger than another Stone Ridge. So, let's go to the history now. This is where it gets messy. And the history now, prove why it's messy, because it's coming from the ownership history, it's also coming from the size, then it's also coming from political interference. So, Ndulaku Easterview 1923. These are things you can verify as well. And it from 1923 to 1996. And this one is registered under Goromon's administrative layout plans as well. It was registered as Caledonia Farm in a title deed 4877 of 1984. That was the last transfer deed, Rema original owners. 4877 of 84. And then in 1996, pakaitwa a deeds transfer of ownership yakaitika 1996 Caledonia ichiva ya register as Caledonia Enterprise in a title deed 8541 of 1996, and the owner was this lady Rina Leone Detroit. Even up to today, it's still a key figure in that area. And then in 2000, Papa Baitko fast track land reform, Jambanja yava up, dopapinda Jambanja up. Papa invadwa through the land reform program. Prazra invadwa nevanu. This is year 2000, 26 years ago. And then in 2005 now, because Paka invadwa now Caledonia. Mao veterans esas na kwanza kwenda kunotoro mapraza kule ne Harare kwa itora wangu ma A1 ma A2 wese wakava waflada ani muruona. And mukachita sakuti now, and this is also verified as well by Uchena Commission report, you mentioned as well. Then I also saw the same record as well by the 2005 parliamentary review, mid-term parliamentary review as well. But by that time, there were 130 cooperatives operating within Caledonia. Do you see how messy it is? Ndichazouya kuroema o veterans yakazvipindiraiga, but 130 organizations are kutengesa ma stand in one piece of land. It tells you drama race rema double allocations, drama rema boundaries, drama rekutoti paitiri kuitwa fraud ngeripo. Who get there? And then urumende yaona drama race yakati, okay, what should we do about this? Then they gazetted that as state land, Caledonia. Now, if you want to verify this now, it's registered as General Notice 161 of 2005. This is the notice yakapuwa na Romanian Public Gazette. You put in now Caledonia or Easterview is now state land. This is where it gets interesting now. Yeah, declare what is state land, but the title deed ownership under Rina Leone Detroit. And then 2013, and yet pakava a new general notice again. Yekuti yainzi general notice 532 of 2013. Yai convert Caledonia from a farm or an agri land into an urban land. So yakavanzi Caledonia alfana ku recognized now as part of Harare. Yakuitwa is a peri-urban, and Harare. This is very critical. This is 2013. Not mufambeni nyuma events because ndano shape patawanas. Pamazo mwanchi bonza kuti vagari vanozvigona here kana kuti is just going to be one of those casual victims where Caledonia. And 2013 paitwa this general notice E. Then the very same year mukadzi akatorwa prize 2000 uyawe. Anga ari kufighta kuma court case apa, but now kana yato declare state land now ne Compulsory Acquisition Act Zimbabwe zvanga zvavarana because yenge kunzi it's owned by a foreigner kana kuti a former white settler. And then mukadzi uyu akabva aenda vaanoita deal na Padijanda. This is where it gets interesting, and my court cases are available as well. This is where it gets interesting now. Because Padijanda by that time was the Deputy Minister of Agriculture, but so is the Minister of Agriculture involved in the land. Ava aitwa appointed now as a director of Caledonia Enterprises.
pane conflict of interest ani mukuzvona zvikuitika. Then padaro now it was skillful yakarohwa because mutemo Indigenization Act of Zimbabwe inotaura kuti hamutore land kana iri yemunhu mutema, anditi nyaya yeprivate ownership yaipindira futi ipapo nenyaya yeblack ownership ipapo. Then pakaappoindwa Padijanda now as director of Caledonia Enterprise, aappoindwa nemukadzi anonzi Rina uyu now. Hurumende now yakabva yaenda kunorevesa mageneral notices mairi aya. General notice yaitaura ya general notice 532 yaitaura kuti yakuitwa for urban land, the general notice 161 yaitaura kuti it's now state land. This is where it gets interesting because hurumende yarevesa now of which atizive kuti appointments dzanga dzakabackdatwa here kana kuti we don't know what was happening there anditeka, but zvakaitika ndo zvakaitika 2013 uyu. Now Padijanda announced ipapa 2014 now the general notice, two general notices dzandataura dziya dzareveswa, which means purazi radzorerwa kuCaledonia Enterprises. Then pakabva papiwa an eviction order yekunzi ngakupwanywa. Then pakwakanzi ngakuchipwanywa now kwakataka kuita drama because mawo veterans ese akabva amira kurwisana, anditika amira kurwisana mawo veterans edu nema housing cooperatives nema residents anga agara ato nemakore anga 14 years vari muCaledonia now vakabva vabatana vachibva vaenda kunosuwa minister Janda, he was deputy minister then, vaenda kunomusuwa ku high court vachimusuwa nekuti akaita inonzi administrative fraud yekuti vakashandisa office yawo yemuhurumende and vachibva appointwa vanoiti kuabuse a title deed kuti vaevict vanhu through fraudulent methods, if I may put it that way, or processes, anditi. Then hurumende yakabva yazvipika ndo zvaitika. And murikona padaro now hurumende it had to act, and the pawakaacta now they were looking at basically two things. They were looking at the cost of evictions. The cost of evictions there was too much because mukachenda pama court records now pa judgment yakapiwa na judge uyu akataura akati there are over 100,000 people in Caledonia, so kunzita evicta vanhu ivavo now is too costly in terms of the human side of things as well. Zvandaimbotaura pamunonzwa ndichiti I'm against mass demolitions and stuff. This was also the issue there. 100,000 people just exposed to the streets like that. Then hurumende yakabva yazozviona futi kuti nopanga patoitwa skillful apa, then they reversed. They reinstated now general notice 161 and general notice 532 dzaitwa reinstated now, which means yaitwa reclaim back. So there was now a hostile takeover yakaitwa muna 2015. Hurumende yabva hostile takeover of what? Of Caledonia Farm, which means now pakaedza kufaila for compensation now Caledonia Enterprise yangayana na Padijanda na ye mukadziri now staff yakabva yanzi inocompensate under the global deed fund, and ndakambotaura nezvaiya iri kubhadharwa maformer white settlers yandiko tinosangana ikoko apa zvavharana. And this is 2015. Then in the very same year now, Ministry of Local Government now, no, we need to fix this mess. And it Lopa Gadzira the UDCOP. UDCOP ya Gadzira now, and it's a project management board or agency, which had one job actually, to regularize and to plan Eastview. And so Teri papa badambo poza muone the messy repo now since 2000 andiyetika kusvika patava nhasi isusu pauya maminister 4 atraya kufikisa nyaya yeEastview achitadza pakatanga Ignatius Chombo akakundikana zvikaramba Kasukuyera akauya akazvitadza July moyo akauya akazvitadza now taapane 10 yavagarwe vachazvigona vachazvitadza here we don't know andite, but it tells you kuti even if totasa history yacho iyo it's very complicated. Then we need to rush now to 2018 pava pachionekwa kuti hurumende yarasikirwa billions of dollars mumaland barons achitengesa land not just muHarare chete muZimbabwe chete. Hurumende now vamunangagwa vakabva vati no ngapaitwe land audit commission yakabva yatungamirwa now yamuzonzwa ine noise inonzi the Uchena report kana kuti Uchena commission ndo yakabva yachitanga drama rese now because this is what they discovered now on Caledonia chete. Vakati Caledonia now hurumende yakarasikirwa 57 million iyi yakarasikirwa how vanhu vaibhadhara $65 or $67 US ma monthly payments, then pane vanhu vaibhadhariswa madeposit ema 1000. Ndabva ndadzoka kunyaya yangu emastand yenye $30 aya
ani muri kuona imodel yakabvira kudarai so unongoona kuti uipatani imwe chete ani muri kuona vanhu vainzi bhadharai madeposit first kana mabhadhara madeposit then mozotanga kuchibhadhara chi $67 pamwedzi then in total maland barons aya nemahousing cooperatives nemawar veterans aya vakatorera vanhu $57 million United States dollars ani muri kuona so idrama rega then 2021 now this is where it gets interesting zvaazvechisimba zvikuitwa nehurumende yakabva yaenecta kana kuti yakabva yagazeta statutory instrument 222 of 21 yakagadzira a joint committee just to try to create the message because UDCOP iri yega yanga yazvitadza ani muri kuona then they created they used parliamentary powers through the ministerial directive EOE anditika vachibva vapa masimba kuruwa local board Goromonzi rural district council and Harare city council kuti dzibatsirane for administrative purpose to clear the mess yaiitwa mu Eastview. Now tiri ipapo I want you to pause there because ndo pane nyaya yese now because 3 members of the joint committee aya now vese vane simba rekutengesa muri kuona pane nyaya yacho vane simba rekuvalidata zvinezvi vane simba rekuita sei rekuallocata as well so obviously zvine zvakuovalipa pachiitika zvinoitika ndikati ningojamba 2025 kune drama rakaitika ndika riri kumacourts as well vanhu vakatengeserwa mastands anditika paarea inonzi pachibhorani vanokuisivhiwa nopaziya andete pane ipapo apafanira kunge pachitengeswa but pakanga patotengeswa zvo zvichibuda no zvakabva nekugoromonzi RDC pozoita vamwe vakatengeserwa land yezvikoro kune vanhu kuti drama riunzi rakatengeserwa land yafanira kunge iri earmarked for clinic zvanga zviri kuitika ndezvekuti chinawo maplans Harare city council ine ayo maplans RDC goromonzi ruwa iri kuitawo zvayo ipapo but they are supposed to work together but paiuya futi nyaya iyoyo yekuti goromonzi obviously ine claim mu Eastview because part of Eastview land yawo ruwa ine claim mu Eastview because part of that land ine land yawo Harare same thing anditika because ndo ine boundary remabhuku tafara so Harare ine claim futi ipapo this is part of the confusion iri kubva from the administrative side of things so UDCOP ichipinda yakabva yaintroduce yakaita a survey but now if you read the parliamentary report now of 2015 inotaura kuti wakakwanisa kuita survey chete for 12,000 mastands zvakacreata futi a technical loophole there because tatima stands mangani anga aripo by that time 30,000 stands but iwo wakakwanisa kusurveya 12,000 stands chete so UDCOP zvayakachiita now vakati munhu wese ane stand yasurvey angagara ari kubhadhara mari dzake and staff chaanofanira kungouya chete kubhadhara mari dzeregularization dzavanga vakubhadhara kuUDCOP directly dziya energy dziri kuenda ukanzo mari idzodzo as well then waive wapuwa rinonzi a UDCOP card so zvakachiitika now mawar veterans this is where they come in now patawa up because mawar veterans ndo vakatanga kuchipinda mulendi iyi yanditika nemukataura mapioneers now ndo vanonzi mukuvisi takashinga what housing cooperative ndo the first group rekupinda muCaledonia vachinoti pamba nechisimba muna 2000 mawar veterans they felt kuti they have lost control of that land so they had to fight back as well. So what they did now, this is where it gets messy. Because the mawar veterans mamwe nema associations awo vakatanga ku back data ma offer letters nema receipts nema agreement of sale zvavaita nevanhu so muna aitengeserwa nhasi ovaiserwa date kana kutoda 2005 2006 vaingoisa madates ari before kuuya kweUDCOP vanobva vaenda kuUDCOP vachinoitawo zvavari kuita then that audit iyoyo 2025 ndopa zvachibuda mukaenda kumaparliamentary reviews nemadocuments acho zvirimo zvinhu izvozvo vachitaura kuti pane backdating iri kuitika then kune vamwe vaitawo zviwini zvobva vagadzirawo maoffer letter ari fake ani muri kuona so mukachizvitarisa ipapo now just because UDCOP yapindira vanhu vakutraya kuita maneuver UDCOP vakuita backdate ani muri kuona madocuments avari kuissue one and now mukachitarisa kuti now hurumende yakabva yabhana ani muri kuona yakabhana 2015 kuti akuchisina housing cooperative inotenderwa kutengesa muEastview any purchase ichaitwa nehousing cooperative kana mawar veterans kana machi ikoko inenge iri illegal so mawar veterans akangoti no it's okay who just backdate kuti no zvinhu zvakanga zvaitwa before mauya imini ani muri kuona so ilupo futi yanga yakreatwa ipapo then mukachitarisa now imwe issue yanga iripo futi yanga nyaya yema political
players angari involved. Mukatasa kuti uchena commission inototaura kuti no Hamandishe anditika Innocent Hamandishe, who was the former political commissar youth what political commissar ku ZANU-PF, atora macases acho wakatomuendesa court vachiti angari macases ake fraudulent, angari kutengesa futi mastenzi ake akazvimirira iye achitokolektawo mari futi monthly payments. These are things which are in the public discourse as well. Judgments acho ariko handi muri kuona. And now tikutaura futi role yana Padisha and a deputy minister muhurumende chaimo getting involved in all those things as well. Then kana mtida kuona the level of political interference, they are not 10 most powerful housing cooperatives in Eastview. And Tineno Tomon's War Veterans Housing Cooperative, it's one of the most violent group in there. It's well documented in my courts. Cooperative, then it's in Europa. Teura Europa Housing Cooperative is there, is popular there. Then tinareka itangwena, tinatongo gara, tinamukuisi takashinga, tinagushungo, vaito nanga kuna bobo chaiko awadit, then tine chitepo Housing Cooperative. So chandoda to pick now in this sequence now. They put mazita, they were very intentional because munaka uya chitindira Housing Cooperative inonzi gushungo. Uyo unotochika kuti vane link na president. Kana yoka Teura Europa, Maim Juru was vice president. So they knew what they were doing. They knew exactly what they were doing. Zvakangova nini ndogadzira Housing Cooperative changu inini handiti ndobva ndachipa zita kana kuti rekuti 2030 Housing Cooperative. Kunyangwe zvikanzwa nemhasuru dzakaita sei hana yako inongorowawo futi. Andikuona. Housing Cooperative ichi chinenge chine vanhu kuseri ichi. Andikuona. Vamwe vacho they were politically backed, true. But vamwe vacho vaingoisa mazita iyaya just to instill fear. And now it became a zone, Eastview, yehondo yema veterans, pachezvawo nema housing cooperatives. So when UDCOP came now, wakazona no, we are now losing control, we've lost control. Ma cooperative 40 out of 200 ma cooperatives we have been registered in history Eastview ikoko, 40 acho ma cooperative akababatana vawagadzira consortium yawo yekuti isusu tiri maningirina akabatana. Ma cooperative akabatana aroti Caledonia consortium what and vabatana kudaro vachitry kurwisa kuti iwo vano space pakuti mu joint committee mune UDCOP iwo vano space ipapo, but hurumende yakanga yatogara yabhana kuti atisuda kuona ma cooperative mu Eastview. Ani muri kuona. So pamunozonzwa nawo ndichiti why kune mamwe vanhu vachapwanyirwa ku Eastview kunyangwe tikati susu kuda ku regularizwa nhasi, of which I don't think Eastview icha regularizwa nhasi, but zvinhu zvakatanga kutaurwa zvinhu zvikaizvi 2012 2013 anditika ana Harare City Council ndatomboona imwe notice yawo zvawo vachitaura ya 2013 vachiti we are going to regularize tatotanga ma processes aje ma plans stuff up to now hakuna chakaitwa ku Eastview. And murwana. So we don't know, you shouldn't get excited about the nyaya regularization because it has been over 10 years already. Pachingonzi tikuregularize gore rino chairo rotopera zvingodaro. And murwana, because it's too big an area as well to regularize. Then tikutaura suma surveys akaitwa, it only covered a third of that area. Saka obviously kuchitone kumwe kune chaos kuti hurumende is still in the dark as well kunzvimbo idzodzo dze Caledonia. Mukachitarisa nawo kuti tine vanhu vakavaka isoso anditika panzvimbo dziri kunzi ndedze ma public amenities anditi maboho zvikoro ivo vachangopwanyirwa hapana chitsotsi ivavo. Then pane vanhu vane ma receipt nema stand number havanawo but vasina ma survey report kana ma survey certificates, because munhu wese ane stand yakasurveyiwa UDCOP yaibva yakupa certificate. So vanhu vasina izvozvozvo it means amuna kusurveyiwa vanhu ivavo vachapwanyirwa ivavo. Ani muri kuona hazvisi pamutemo because watozwa ndiwo vanhu vacho futi vakaaloketwa nema veterans after 2015. Then obviously munhu wese akatenga after 2015 that purchase is illegal because UDCOP ndo yanga yane kodzero yega ma cooperative anga bhanwa mistake vanhu ivavo vachapwanyirwa because hazvitombori pamutemo zvinhu izvozvo. Ani muri kuona. Then obviously we need to talk about vamwe vanhu vazongouya even nhasi. Ani muri kuona. Because izvezvi zvienda pa internet pakazara ma adverts vanhu vakutengesa ma stands ku Eastview ende unotarisa kuti vari kuchiunzi rupuwa papo chi offer letter unobva kuti housing cooperative ma housing cooperative haasi kutenderwa kutengesa ma stands ku Eastview since 2015, but even to date vachiri kungotengesa chete. So ukazochichitarisa now vanonzani director of housing and planning what weHarare necommittee yavo vakambodedzwa kuparliament last year kuti vanotsanangura progress yeku Eastview stuff, and it's all documented as well.
vakataura maland barons adzoka ani muri kuona maland barons adzoka futi muEastview because the area is so big ani muri kuona. So what does it mean now kumunhu akarara kuinvesta kuEastview? If one goes out to know it's not an illegal settlement, it's an informal settlement. Hurumende ino recognize, but one not it's an informal settlement because haina zvikwanisiro zvekuti recognize as a formal settlement. But hurumende now vaisa pa agenda yao, but it has been there on the agenda because ukachienda kuma reports now you discover one thing which is very funny. Xavier Kasukuere 2013 akatotaura kuti tatashandisa, we have spent $5 million muku developer Eastview. So, manje, a lot of money, millions of dollars have been spent. And this is what I can share the Eastview, but muma paper hurumende kokaenda mari idzodzo kuEastview kunogadzirisa Eastview kuti igadzirike. So maybe now there is a budget that has been set aside in the Minister of Local Government hasn't said anything about that. Kuti budget racho imari rekugadzira Eastview, who is going to be affected, vajabviswa vacho oraite vasina kuseviwa vacho vangani, because right now mukatasati from the time yaitwa uchena report up to now painza 120,000 vanhu. We are now talking of more than that because we know kuti so maZimbabwe tinozvarana and Eastview yagarenge muri pa market even up to now ichimuri pa market vanhu vari kuchekerana ani muri kuona. So it becomes complicated. So pamunonzwa ndichiuya ndichitaura kuti no, Eastview kana uri kuita zveinvestment, it's a risk investment. But kana uri kutsvaga pekugara zvako, unongozongotoa make sure kuti iwewe whoever kana kuti individual wada kukutengesera yeye zviri recognized here neUDCOP kana kuti neHarare City Council. Izvozvo confirma izvozvo. Mapapers yayo wapiwa neUDCOP khadi racho iroro. Enda naro kuUDCOP kuma offices kwawo, go and verify those things usati wabhadhara. But ukatengeserwa necooperative ichikusimbisa kuti tino big data ma receipts, tino big data ma offer letter nezvese zvavari kuita zvikiribidi zvazve hurumende iri kuzviziya. That's why muchiona kuti right now there is also an inquiry iri kuleadwa naengineer Muguti into land. Eastview is not spared in that as well. Ani murikuona ndofunga 2 days ago takaona video yakapost kwa Minister Garbe vachitaura kuti Harare is in intensive care unit iri mu ICU. Harare nchitunguiza is in ICU. We need to sort out Harare. Mamwe ma areas achari ikweko kofota ani murikuona. So you should be very careful kana uchitenga stand right now. And yeah, we must stand ma $30 ma $50 tichiri tese ani murikuona, because now people have been coming in vajishare ma contracts avakasaina ne agreement sales right now. We need to talk about that as well, because amarino wanzo shanda wakumana anditi. So techingonesana ende zvese zveland izvi muchaona maland baron acharamba achiuya in different forms and different kinds, because the demand of land is so high right now. That's why I believe kuti hurumende inofana kuita another land reform of some sort, but right now atikupa vanhu minda yekurima chipa iwo vanhu ma residential stands a land reform of some sort. Even mukati vanhu mundu akawatengesera, people are willing to pay, but pane nyaya pari kuda a land reform of some sort as well for residential stands. This is one thing the government cannot afford to ignore, because Maland barons will keep on pounding on the innocent home seekers as well. Tiri kuzviona zviri kuitika anditi tichaitaura nyaya yemadeveloper yenyu muchaona kuti ya pakashata anditika kana zvese zvaitwa zvapera anditika. Idzi pfungwa dzangu. Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you.